Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mwitasi katadzoka zvekare zvirikupisa na skimbo aiwa zvirikupisa kachope timu yangu pasata pira pana zvirikupisa vanasishi mangu bayo button subscribe so that amusare pana zvese zvinenge zvichiitika zvirikupisa pasore Gondo TV anditi tinopinda munyaya nhasi chat nenyaya yachibaba Soldier Love isazopindira panyaya yaFunchani Levels najama vakasungwa nenyaya yegigi rakaitwa Soldier Love asinopinda yasedira vaFunchani akajawa Funchani asiri akaita zvinhu zvese zvazifanira kusungwa chaitambozvinzwira mega chendera mberi chidhipisa kuti akazinga kutaura kuti ndiye anofanira kusungwa chimbonzwa Soldier Love achidefenda Funchani ndakaomera uindawo mukuru madhama akanzwa akasungwa ndakazwa muimba wepepe kuti ndasina kuziva kuti anzi ava namapepe ekorona kina akati minga anofonera achidha ndikati aina pana nyandasi vanazimwenzawo yamuturero kana vanotomasongo ndine 2 wire ndavazwa ndora 8 wire nematsamba ekorona nemasanitize vaitozonditeera pana ngoma 2 iyi saiwa handei kuri bhoti chimuturero vantu vanozotema zvinhu ndosaka ndakazoenda andika azishandisika kamwana kuti kudhama ndeupi ndaiwa Funchani haana basa uyu Funchani DJ kauyu tomuziya ndiye atotiridzira uyu asi iye munhu anononga zvimadhanzi munzwere Funchani ndomumirira kaneni nyeba zvisina chibaba chotodzika zvakachidetsera kuti aiwa uyu anonzi Jama uyu anofanira kusungwa bhozanzi iye akatombetswa paredhiyo achinziwa unoita nezveyake anototengesa mupashe nebhurongo hanzi iye akanzi kwauche mapirisi here akachaiwa mapirisi achongomachonyora saka anzina chibaba ada kuona kuti Jama pachamachonyora mari pazvisine ndina hombo uzere zvinzwire mega chibaba chichi achaka Jama the promoter ukuza chari black akatosara paredhiyo unotengesa mbanje nebhurongo polisi kawaendoipa mari apa ndakuona kuti achava mari sizvaitaura pai ndatenda muri Zimbabwe karai mumba lockdown hatina kuti ruoko down mupepe ekorona iye ndiye muridzi wedhanzi ine atatozviramba Dhama kandiye kumbonza Charlie Black uyu wamuziya pakava Charlie Black wamuziya uzoti paredhiyo kauyu achinzi hanzi ko mari munoiwana kupi ichi zvikanzi ndotengesa mbanje nebhurongo ndonzi Dhama ndosaka ndiwana mari yekunzani Charlie Black nza DJ akamunza kuti tiri pane pinyoro kudai kupolisi hamiityere ndikanzi polisi toipa mari toipa mari yenzungu zvisine ndo ndavakatinaizva nhasi handiti potsaramiswa video of the week kubva kuna Alicia T zvotsangana muchikamu chinotera keep on subscribing zviri kupisa na skimbo nhasi chake chikupai updates rekuti vakomane vava vazopiwa muchoko wakaita sei to see your mama and papa. I never wanna lose in my life. I want to see your mama and papa. See my baby, you are beautifully one. Don't die away, my one and only one. Baby, you are my African queen. Anokutora pano itachi moto. Baby, you are my African queen. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.